kutaura nyaya yako kasi kusema mashuka waitaura musuya aya anyaswana naye zvotikutaura nyaya yake zvaakaita achikutya zvezva zvabasa taura nyaya yako ini mukomana uyu taurisa vanhu vada kunzwa ini kutaka kwenyaya ndakatsura madzimai angu maererano nemamhoreserano awaita mukomana ukuzinzwa unashuro unozodzoka mukati musafaifa wane izwi unochikosoro auna sataurisa mamusatizo asi ini kundizwa inini mukomana uyu kumashiroko ndakamutsura nemamhoreserano aitana nemadzimai angu aimhoresa madzimai angu achiti mhepo yenyu ivo wachidaro kuti musheurisei mhepo yako ndokudatsura madzimai angu ndakati mamhoreserano amuri kuita nemunhu nokuvafanha inandi maita seyani mafariri ndobva vazotengeserana kuti memory card indikasvika madzimai ane memory card ndikavabvunza kuti mari wana kuti memory card ndobva vataura kuti rudzi rakabva muruoko rwumukomana ungaritenga mari ndobva vataura price yavo pandakazoona foni inini kuma7:30 musa 23 August madzimai angu aine foni mumba mangu ndakavabvunza kuti foni iyi zvinofamba sei wati foni ndemukomana uyu saka ipapo ndo pandakazotora foni kumadzimai angu apo akaigadzika pamubhedha achida kuti ndibvute ndobva yaroera mumadziro panyika vandati chienda unotora muridzi wefoni avo ipanapa madzimai angu akaenda kutora mukomana anga ari mashops ndobva auya vandamubvunza kuti shamwari foni iri panapa ndeyani zvikanzi foni iyi ndeyana ndati kozi kufamba sei kuti iwe ungochipanana nemukadzi wangu foni haana zvaakandipindura ndovandakuti inini iwe chienda unoshedza amai vako wauye panapa nditaure newe naamai vako vari panapa komana vakaenda kumba kwavo ndobva adzoka ndobva taamai ndavashaya ndobva ndati saka unofunga kuita sei ndobva taarya ndiende kunovatsvaka ndobva aenda rafuti mangwana makuseni vakazoya iye naamai vake nasabu ndobva taamunembo tauya panapa avo vakauya kumba kundisira umaneka saka tikaona kuti tiwe panapa kwakadoka hazviite saka nyaya iripo ndeyekuti uyo ari kuti mubatsemura foni yake ndobva ndati sabu maita zvakanaka mukomana kutoanisore ndakati anoshedza amai vake vauye panapa nditaure naye havana kuuya saka inini ndoda kuti uyu andikudirawo pachena kuti anofanana foni nemukadzi wangu pakuita sei asati apindurawo amai vacho ndobva vakati amunemu pamusoro ndikuona kuti nyaya dzekupanana kwefoni kwemudzimai wenyu nomwana wanguka ndikuona kuti foni haisi dambudziko bhozi foni iyi marimwe ziro ikatoswera naamai nhingi vachita sei vachiona mavhidhiyo saka handione songe idambudziko ndipo ndati no imimi amai ndakudedza ise munhu mukuru andiri saka nditoona kuti handina zvandingaite sei zvandikataura ndamutadzirana neni inini ndichataurana neuyo akanditadzira inini zvadaro kuswera mangwana yacho ndikazofonerwa kupolisi mwedzi wamai ndasungiswa mwedzi wamai ndikaswera ndakasungirwa mwedzi wamai nyaya yefoni kuti ndakapwanya foni zvadaro so ndikadaenda mwedzi wamai ndikatawira ngafoni ndichaita sei ndikatienda kunotsvaga mari ndiudzosere foni yake matakauya kunoku kudai chinzi inozodzoka musa wa21 ndakabva ndafonerwa kuti inini nepolisi kumwadzi wamai zvikanzi iwewe uya musi wechina uende kukoti kushamba ndakati ko ingaini ndakakufonera wangezero chiti nditarisiriyo foni yekuti ifoni type ipi kuti nditsvage foni yewo zvikanzi nemupurisa iwewe hawaifanira kuenda kudare ba usina kunge wakatengerani muridzi wefoni musi wechina uye ndobva ndaenda kumadzivamai mupolisi ndobva ndasungwa ndobva ndaswera ndakasungwa madzivamai ndifunga ndikazoenda kushamba vasvikuma nenge kuma10 ndakara ndikavharirwa kushamba Friday ndobva ndapinda kukoti ndatonzi unozodzoka musi wa24 saka ndikazotobvisa bheo kuti ndibude
kuda kuti ndakati ndine nyani komana ndarama unachakuisa kuti usona watera ndatera sasa pana umbo mule chikomo asatata yazindwa ina ntuke kumapoti tutunga yangu yechikomba chawaisa saka inini komana ndatsura madzimai yangu ini ndakazoona foni yake iri mumbama amuso ndatsura madzimai yangu une message inoratidza kuti chikomba andini auni asi unisisa kuti chikomba inini mbo kuti chikomba madzimai ako iwo ndiwo anotoziva kuti mafananira nawaitana mafoni iwe ukaona foni yayo yemukomana wemubabako ukaita sei taima ndaida kuti ndibvute kumadzimai yangu wakabhoza vanopinda mbobva idadzika pamubhedha taima ndikada kuti ndibvute yakabva mandaiwa kudaisa zvarwera umbowo chikomba unoonekana kuti mukadzi kudzimamo zvandizi kana kuti umbowo unenge uri mufoni kana kuti wamubata asina kupfeka une umbowo handiti kana wamubata musango zvamubatira ndorotokulisa umbowo amai weipadzisa uchiti wewe wakatengwa memory card iwe ndobva waziva kuti wakatengwa memory card wakaita sei inini madzimai yangu andikangoti zvine motokari panapa ini handisviki zvine motokari ende nyaya dzenyimimi dzekuti munge muchimhoresana unge mukomana nemusikana siyanei nadzo ndobva ndangonyarara saka memory card racho pakatorwa foni yacho memory card racho iroro rainzi ruda kupokwa music ndo memory card rakabva kubvunza kuti ipapapa ugara wakaita mukadzi wako apa tese tanga takatasi vachitaura adzimai avo pa variona matauriro avaiti adarapfuura asirapfuura matauriro aita amai vako mudzimai wako uchiri kuvaziva kana kuti hauchaziva kana kuti matauriro avaita inini ndinganozandikutaura zvaitaura madzimai ako apa unopomerana kuchikomba ichi chamuti chikomba ichi zvaidzinga vanhu vese vari muno takabvunza amai ndamusvikudza makuti uyu ndianoyi ndikudzeirisei mati chikomba nhasi vavane confidence ndikudzesei mati chikomba taurisa izvi chikomba changu taitaura taishandisa foni taitaimira murume wangu abuda aenda kubasa pataitaura nemukomana taishandisa foni aita zvekuita sei mbonatsokusanangurire maitira maizviita ingasi chikomba kumbonyararai aidzisai inawe kuti amutaurisa kuti vamwe vanhu vanzo murume ataitamira murume wangu aenda kubasa akabuda paye iye aingono inida imbobudawo panze akandoronda budawo panze pari ouya totaurawo nyaya woenda kwaenda akazi ai manheru vandishedza sanzaa ndikati ma maswera sei ndikati maswera ndapinda munhu akashedza futi amano ndati ma ndabuda panze pari ndaikunda ndaenda sanzaa kukuona ine ndakabva kusikondione here sanzaa ndati kuda kukuona ndakuondione asikamuita seni nyaya yedu nyaya yeiko sanzaa handemudati ndivabvunza ndati ndivabvunza ngati ngwani vabvunza Pabenso. Abenso. Mamaita sema wakati wako. Angaende. Makaita sema.
wakati mima achisichukua makatawala tichikomba asi hajakurara utakurara tisi chikomba ichi ndopakachakamipaa kamuti chikomba hariti maichike chinochisa chikurara nemumasi wako matya baba asamusucha masupira mune foni mechanga mune foni aiwa panguva dzekutokeaaaaa mune foni chaitadzisa imimi kuti mubatane pafoni chii akatazvite kuti mushandise foni kuti munoshandisa kufungidzira kuti ndikamuda panze obva wandiona zviriko here nemurume mubasi kana vaita imi maigona kutora foni yechikomba chenyu muchiuya nayo kumba naitoteereresa yamunhu wako muri kuti imi hamugoni kushandisa foni muchitaura pafoni asi munokwanisa kutora foni yechikomba mouya nayo kumba yechikomba yekuti kana murume wenyu akauya anobva tichiona foni haisi yenyu madzimai machi imakutora foni yechikomba muchiuya nayo kumba asi makaramba kuti hatidi zvokufonerana asi magona kutora foni muchiisa kumamuki zvinobudai amen vadari nyaya iyi takaitonga papasina umbozo chose mukomana hanachi kasi ndiri kufungidzira kuti mukomana uyu ane intimidation yakuita mukadzi wake yakanyanyisa mukadzi uyu aitadza kana kuita sei plus pane zvakapromiswa mukadzi uyu ndakapuwa murume 4 ndokupuwa imwe chete now isu munonga tichizogenesa vanhu tinongombata nyaya sidai vanditandeimusirete kuzokudzisa zvo ndikuanalyza nyaya ikai kwandiri kushaya musoro pozishuwa kana ndindarara nemunhu uya chichikomba nekuti ndinoda imba yangu ndinota zvoshua kudzidza kupera zvoshua indakara nababa pakati ini ndikutoshamisika vanhu vese ava hamutese zvipfeko zvo zvakapfeka iva vakomana ivana zvikombo chikomba chenyu pendi yakaenda sei pendi yake yered neshutra yered unazve pane nyaya isina kufunga panapa nguva vanenge akataura kushie kuti akambotanga mukadzi wakachinaa chii chakanga chanetsa ndiwo nakanatadza padzwa kwaaiaa waida kuti anoite chii makanga mataura nakudii inini pandakasvika pamba ndichiona foni yemwe mushure mekunge ndakambotsura madzimai angu nenyaya ndikati iwewe chienda kumagazi unoenda pasadom wangu ndichauya kupi ndichauya ikoko ini tinotaura nyaya yedu iyi pasadom magazi indogara panguvari ava waenda kumagazi wakaenda pasadombo akanga asipo
ndowaenda wakabvatongoenda kumba kwavo. Waenda kumba kwavo ine ndikadedzwa ikoko kunanatesva handina kuenda. Ndikati handina chatokwanisa kuti nditaure nemina. Inini yangu inotaura kuna sadoko wangu. Sadoko wangu ndo anozokuudza nyaya yangu. Zvakanaka unamai inizve pamba penyu wenyu chinesana nenyaya iyi makuenda kushamba pamwe wenyu zvakanga zvaita sei? Taurisai. Ukabva wakasvika ndinefone manhuru pakati mangwana muguta pamagasi pasaloni tikaenda panangosvika saloni yanga wenyu chakazotadzisai kutera magazi chii imweni mamurenje nimaita kuti maiwenyaya ndikoko svika maifana kutera inoziva kuti chamutadzisa kuti asvike pasadombo chii. Aiye kuti inini ndiri mumabasa mumasango. Saka ini pandikapawo chikumbiro kunanatera kuti inini kubasa. Kana sadombo wangu achinge auya inini ndichaona ndichibva nekwasadombo wangu. Kana ari ndiye iye achauya kuda kwamuri ndinotaura nemi. Anouya ari ini handina nyaya ndinokwanisa kuti nditaure nemi kunanatera. Pane anoda kubvunzawo mubvunze nevanhu. Bvunzai. So tikana kuchidangana munatsotarisana kababa kane kucheche kunatsa kuonana kuti vanenge sisototsanzwa vachitaura kuti mukoma shoka dangana. Saka ndakubvunza pekudaudzwa kuti mukoma akacheche kubverera kuti haadzi pane nyaya. Mama, bvunzo rodzoka kwamunhu. Ndinotendera kuti angari maneta. Amai, chinhu chisi chokuba kana kwabatuka hautosi takawanda sekunonokora kuenda mukana ineva saka ipapo ndikamwachipei zvakaita zari watsopei nezvakapekidonokurimitsa ngatini mbona kubva pamubvisa paunobvisa handiti hayi kumuziva kuti munhu akapika chiyake aiyo ndozamanzo vaenda kubvunza kuti taura utsvaga ibitinzika taura kuti kana uye aine zvinhu izvozvo kurava kuti chokwadi ani manzo kuti amai ava havangape kuti uyo ane zvakapika zvakati zvaasinai handiti semapuraizi wabvunzwa murume kuti madzimai vanga vapika pendi yerudzi anotozviziva paunobvisa unotoona kuti pendi ngerudzi handiti saka ipapo ndo pane nyaya yamanozvinazvinzisa kuti tinogona kuiwana sei bcause pakutanga kwa nyaya ipinda muno tikambotaura kuti ainifakendakatoti haauda ndingosi unyepirani amene angada kutara mubvunza inini mubvunzo wangu kuti amai ava kutaura kuti zvishuwa vakarara nechikomba chokugadzira andipira vachitaura ivo vachiti anga anopendiye saka apa tinoziva kuti kurara kwavakaita nechikomba chavo vakarara mazuva manganipo izuva rimwe chete here kana kuti ishoma rimwe chete rataura mapindura vatiri michete izuva rimwe chete saka kureva kuti amai ava vakaona kuti chikomba chakakosha kudarika murume wavo. Ndanga ndichifunga kuti muchabvunza kuti ava vazi murume akachacheuzwayo ndahana wakati wanga uri usiku batai mashoko asi vakaona kuti pendi rakapfekwa nemurume ndereredi vakaona shuti akapfeka nderegirini kwandiri inini nyaya yese ini ndinenge ndichifunga pesano inomuona kuti nyaya iyi ingakubikwa mundani kuti munhu ave neumbono hwakunza kufunga amai vari kufunga asi pfungwa dzidzasi dzavo chikove pfungwa dzedzavo mafungiro avo inini ndangoti right judgment yangu yanhasi is reserved so pawa ndakatagara pasi
semakurukota toiziya tozokupa judgment yemusi wa 5 October. Kwandiri ini hazvikumbeka senza because amai ava vangatadze kukuona chinhu chokupinda mavari chakamira sei koma kunge chakadyiwa pamwe angave basi moona pendi risina basa izvozvo zvega tofaa kuzvifunga kana chichiri vatongi bose kasazvifunga nesuka akutoina vanhu akutasei akuti chine basa kutaka kuzoti iye munhu akupinda manjira akaita sei andizvozvo kasavaona waupa usiku havana kuona chinhu chapinda mavari kasavaona green red haioneka usiku inenge iri black. Saka ndiri kesi nhasi ngatiizorore toibata sezvairi maita basa mauya kudai asi toda kuti muuye dai musi wa 5 October. Taurai ndinopedzisa patavhara taurai vari madzimai avo ini chirikundinetsawo panhau imba type yecommunication yenhingirei kazhinji panogoniwa nefoni kazhinji type yecommunication haiti kuti tazochedzana tichikodhana chichi panogara vakadzituka panonetsa kana kuninganaona ipapo kuraura munhu zviyanairidza ndiri baba womukomana wangu asi kuti kusapota kuti nokuti mwana wayo ndinotaura hangu type yecommunication inonetsa asi andinozoti mbavha ipapa mbavha ipapakashaya sikoninogonotora chipoto yacho saka ndikutaura senyaya iripo atingoisiya sezvairi asi mese maono ukatadza kuona kala umautetiza chichivai pamunhu kunyepe sense of touch inozikanwa vaita basa angakubvarira pashi nyaya ngatiite musi wa 5 October. Ndapedza nei amai vapi taurai nyamai saka nechagobata kuti handikwanisi kushikuriritra mwana uyu achingida ndichagomabasa emahospital iye mukomana ndiangainifona ari pagrupu ndakamuendera aromi uri pagrupu remabasa ndichagomabasa zveshuwa ndaitofamba tienda kumba kwavo aromi ndichagomabasa but ndakazobata kuenda kumba kwavo mwana uyu auya kazviri akati zvakadii kuti tidanani ndikuengeterei mwana ndakamupinda ndakati tomi une saizi neni here aineneni mari yauza kupa inini ndinochengeta amai vangu ndakamada dimbura ndibura kutenda zvakanakamatauro zvakanaka zvadari chii chamakazoita handina zvandikazoita matauro amai ndakabva pasi kokunyayeyona ayo ndanikungo ayo yakatofa kuti nini mai zamaenda kumamai vake kuti ndozvikuitwa nemwana wako zvinei makabva maita secret yenyu muri vaviri nemukomana ndemudzimai wako kutanga yangadzi yavo nzwisai handida kuti mukomana havana mhosva ndangokupai musoro wenyaya inini mukadzi wangu akapuhwa foni everyday akazitafana ndotanga kufunga kuti komufana arakuita sei andizvozvo handa kumubvarira panzevo ndati reserved for another day andizvozvo nyaya yako handa kumusa tinofanwa kuti tipombo wakakwana ndiwe nemukadzi wako mukadzi wako akatozondidaidza kuti ndidzore nyaya yemudari ndokuti munzwise sei anodzoka mudari mudzimai akatidaidza panze kuti kumba kwangu hakuchaendeka zvoti munzwisise kumba kwangu hakuchaendeka ndikunge ndodzokera kumba asi ndangoda kutaura chikwadi ndicheyamai asi ini ndakarara naye handisuda kutaura zvakawanda asi vakati ndakarara naye musango nao nhasi yadzoka yako ndakarara naye mukatini nhasi kana kutaura zvakawanda ani mazinzwa muchiyamai saka inini handina kuda kubvarira panze amai avo kana mukomana wacho nokuti mukomana wacho atati haana mhosva akatimuona nyaya yakasiyiwa nemagepa akawanda inokanganisa kuti zvinhu zvikure zvakaita handa kukuvharira panze kuti mukadzi wako haana kuita izvi kana chagara pasi isusu maasisariko nhasi takaona kuti nyaya iyi vakanga variko vatikairikutoka yadzoka futi nevamwe vatinotora mukati vari kuteera nyaya tinoti ane mhosva ati haana
Maona pane mhosva. Judgment yenyu unoona musafaira. Iwe wakabatwa nemhosva nemumwe ina. Imimi amai. Makaoneka kunzi kuti mune mhosva ngokuguma ngotendera nemukadzi womunhu. Ndobvisa mombe nebhushi. Nokuti ingade kupedza chigodi iri. Zvino imi mungangoti wese kana waongoti ukrash naye. Ndivesa vachikuziva ikunyembe. Saka sinongoda kuti zvinhu zvacho zvitasi uyu kungoti haana mukadzi haana. Namombe yacho iri ikwanisa zvinopuhana. Aimakwazva mukadzi wani wauyu. Ndo fair game. Ndotimise nyaya. Saka sokupa hatishaya. Tine vana vanorarama vasina anochengetwa. Tinongotora mombe yedu ita sei? Toisa ikoko. Vana vaona zvinovabatsira kuenda kuchikoro. Saka hatishaya kunobva hatishaya zvokuti mari mombe dzinoita sei. Enda kumbasha mari. Iwe unoda kuti munhu mhosva achisoda pamunhu muzanasi. Ndanda kuti inini koto kwene ndakanzimiswa 24. Handisiziva zvandiri unosanganidzana nazvo. Pamatauro ndodzoka muna October handisiziva kuti aiwa iwe nemhosva yokukana foni imhosva haisi yamambo. Saka unongobatwa nemhosva yako asi ndikutenda ndine ruvimbo rwokuti unodzoka tizotasana tesengare kuti dzoka tobatsira kuti munyaya iyi hatingabate nyaya mbiri tinongobata yamambo ingobatwa namambo iyo kumapurisa sei ramambo enda unonamata unogeza kuteo nokuna munyaya